Chitaura yo. Sio cha runetsa nema sisters na brother wako chi. Nya runetsa ndei. Yeah, neta pamba bakapo. Anzi idobo. Idobo dzaita sei? Anzi nguyo chichallenge abadeni. Ko uyo wakoda muroere chi uyu wedzera uyu. Wakamurova nezuro kwa uyo blaze. Wedzera ndakamurovera nokuti ainetsa. Akadhumanidza mukadzi wake. Nani? Chimoko chake chamwe charudanana nacho igalinya muuyu. Iganyukanyu. Ari kunetsa serekiyo. Vese vakapa mazitangu. Vakunzana Bopiro. Mumwe anozviti chi. Koini inozonzani. Iye mukoma wako akabazita rako. Anonzi Bopiro. Iye akagara Agiza. Vari kubaka mazitangu. Vari kuada ese kuti ane pavari. Ngavatore. Ina handani zvimba kubaka ndakunzi gushazi, gushungu. Kwemukadzi. Vakana mukadzi vari. Mukadzi wangu ndio pamurombedza. Yo unobva kupiwo? Ndibva kwabora. Kwabora? Pagosha. Pagosha? Wow. Saka wakauya rini muHarare? Zvokara. Hai zvakunetsa. Hai zvautoda bhiro. Aiwa ndiwa wangu amboenda kwati. Aiwa kunongo. Ndapinda 2000. Kwete kuti pakatanga kuya kuHarare, ndio kambodzokera. Wadzoka pakauya baba. Ndauya kama manjika. Wakauya rini? 210. Ndamboya pamuchato ndichingodaro apa ndakauya gospel kuti kune kunoendwa kune kunovhaiwa muchakata ndipinenda weita uchitaurisa uko ndikutotorwa andoshuta tikatauzoburitsa tikazoya kwako takazoya kwako ndodaziva kuti ndiwe chaiye tikazouya takuburisa pachiskrini bozi unoziva kuti kune vanhu vari kwabhora vari foreign une hama yako iri foreign iri kupi kuLondon kana kuCanada kana America anonzi Viji ari kupi London Viji ari London magenga wati chi Viji ari kupi London anonzi Viji ni ani magore gore chitenene chihota ukataura apa anogona kuona nokuti anogona kukuona kavhiji internet zvoti anokuona kana achienda anombokutumira mathings Violet ariko futi akaenda futi Violet akaenda akaenda kuSouth kuLondon ndo muri kuda nendwa nendege usikasvike utaurire kuti azoona zokugaya pamasi kuti hanzvadzi yangu waona kuti wakaramwa musha iwe aniye iye Virginia iwe akaramwa musha ngauye ngaboengane hanzi kutomboona zvekuchairwa zvimafoni zvimakols zvenyu hanzi kuzvida uda kumuona ida kumuona direct kwakauya ari human cargo manje unoita sei akauya necargo ini anondiona ndamutengera mombe unoza human cargo chii munhu anenge akakirara wakauya bhokiseni bokisa tinongocherera ko vari kuvigwa vamwe vari kuvigwa vasipo tiri kuita sei titoshanda saka anombotumira $. Hapana. Tikada kuda unyepa kanoti hapana kana 2 cents. Ana mai kutovava kuti mwana uyu afunga direction ipi. Angotsakatika nenyika. Ko uyo ndi blazo wako kwawe. Uya lapo uyo. Bopiro. Ko Bopiro. Uyu mbana wenye ari kuchema uyu hanzi vijana mira akapaside pepe mningina wenye handiti mukoma wako ini makuchema asi atokirara kudhara Virginia wacho akutumira mazetso angotumira mateki je mateki size ani gore ripi size 6 ndiye wifi nopeka size 6 yo size 6 aya zi 7 manje mateki zvakasiyana agara makore akaita sei zizi sanda 2000 magora jawana abala utumire wala 2004 apa asati ambotumira kana masensi
Apa mwari kutimira kuno pa mwazi kusvika kumusha. Bopiro. Bopiro pane nyaya yanetsa kuno. Bopiro. Pane nyaya yanetsa. Bopiro. Abana uzazita kamtara ende kuko. Kana baba baribo. Baribo baba. Right. Hanzi zvinhu zvikuti parada suswa umuta. Inzwa. First name yangu inini ka? Yandakapiwa ndichipadanho apa ndichiita zvandaita zvebhora. Ndonzi doctor. Doctor. Padano ndekupi? Chii chinonzi dano? Punishment ndiri kuti aye waira iyi ndiri kuti uri. Iyo chamari chii chinonzi dano ichocho? Dano pandakadzidza padano remakumba. Zita rechikoro chinonzi chii chairo chairo? Harare hai. Amai vakutsvinyirei kwa nhaya yako. Amai maisa kubhekina. Munyarere. Saka Bopiro. Blazo wako akatora zita rako. Apa sister watsutumira mari. Apa wainzi doctor ba. Zvinhu zvacho vari kunditsanza shamani. Vari kunditsanza still. Kwenda. Madzvinyangwe ndio madhara chao madzvinyangwe aya. Madzvinyangwe zvichirechi. Dzinyangwe munhu vanhu vakashinga. Kuti anonga akazvimirira. Munhu akaoma moyo wenze akanzi inonopaza impe izvo ndikupe $30 andopaza. But wangada umamiswa nakuda kakusini. Kuda uya ndisina kunyatsoja ndomukwapura. Kana ndakaguta ndorova. Wedzera hanzi uri kunetsa. Nito chaicha akataura kuti kune vanhu vari kunetsa. Wedzera ari kunetsa. Mira ka eka ndakandofana kutaurwa faira. Wedzera ari kunetsa. Koyo yanzani. Wedzera katu. Wedzera ka. Koya Roti. Koya Security Jones. Kule Jones. Hanzi vari kutoita mupwitikiti kuno. Asi kune mumwe manje kuti hanzi ari kunetsa manje. Ani. Hanzi Bopiro 42. Ndikutonetsa. Omana ndikutokudza zvandikutotaura. Anonziwa pamagora anonzi chenini wache. Chitenini. Arikunetsa aita sei? Ko sister abati sister kausawashungurudzi. Tita ndambobvera ndamahora kana gwatikana vabvunza kuti ini ndakamiro papoti tibhiro iri kutaura nezvino. Ndanoti inini mutara andikataura kuti Bopiro rese ndengonzi inini. Ndoputa top idop. But hanza kwachi mangira dobo munewspaper kazvibvumidzwa mbari. Andikune marizla. Wangashaya rizla. Patanetsana makuseni basi. Yiti mudzanga wese. Yo, ndori kupona uchipfura blazi kuti netsa ne. Ndokona kuti anga kutodhaya futi. Yara. Sema graze tikutengeza tokupa mopeke. Askari. Saka uyu ndari kufurira blazi wako kuti akuite mawani. Iye chaichaika chandakamurovera nezuro. Andamurova zvomuranga. Wedzera ari kunetsa nokuti mukadzi wake aida kumudhaya. Ndozvandamudhayira izvo. Aida kudhaya mukadzi wake. Wedzera tachihure. Asi straight forward. Ari kuti akaona tumari twari kuona tumajipe utu. Pafood court. Pafood court utu. Nothing got it is zero. Oh mono ndakabata $50. Ndava ndatonge nemari asi ndine seni. Isi mari atigare nadzo dzinogara nevakadzi. Iyo yako inogara kuviva. Ngona kuti auna mukadzi ngo. Kumusha ndinaye zvangu. Anonzani? Ari kumusha? Kero chingwa chikubuda kwa anonzi Pamela. Pamela. Zichuchi? Serbubio. Chama ndazama gwangwara chama. Hai gwangwara iri. Hai gwangwara. Aiwa, hanzi chingwa machitenga akupi mimi. Zitke. Siwe jatanga futi kamaona. Beberuwe ori kuno. Nazati yangu. Kana uchitorida tonikumbira nditanga nditengera sheko andu. Iwe msikana. Jamani. Neanzwa. Doro. Izi zikatune kwapuwa ungajamuke. Shekazi ndiyarunyanya iri pamoyo. Koma ndebo nibvunzira kuti mutare chiri Nditire sheki wona kuti akasambe. Icharara kupi? Parara kupi? Bvunza wewe. Arara kupesa.
Rero base 1. Isina mazino hairume. Isina mazino pita. Unongonanzva chete irume.